Varoora, kana muchinge mapinda mumisha yevanhu varoora, zivai zvamafambira kuti maenda kunoroorwa. Kune varoora vakawanda vakapinda mumisha yevanhu vachiroorwa, vakasiya vaparadza misha yevanhu, kuparadza kuondongora cheko kudhistroya chaiko. Wapinda mumisha mevanhu, waona zvaunenge waona, hazvinei newe, siyana nazvo. Iwe wafambira kuenda kunoroorwa, wafambira murume wako, wafambira mhuri ishi. Zvokuzoti waona vamwene vachimuka usiku vakashama, it's none of your business. Haufambi uchirekedza, haufambi uchitaurira vanhu kuti ndaona vamwene vangu zvikazodai, hakusi kumba kwenyu. Zvekuti waenda wapinda mumusha ukaona kuti zvara vako kuti vari kuhura nechimbuya chimwe chepamaraini ipapo kana chakazodai, it's none of your business. Zvokuti wapinda mumusha wotora shoko rawaona rawanzwa richitaurwa na mbuya ava woendesa kuna sekuru ava, wonzwa richitaurwa kwasekuru ava woendesa kuna mbuya ava, wonzwa zvirikutaurwa maraini wotora wonoti kumba kwenyu, wotora zvirikutaurwa kumba kwenyu woenda nazvo kuna mai wawakurana navo maraini. Asi zvawakafambira. Varoora vakawanda havadiwi mudzimba dzavakaroorwa, mumisha yavakaroorwa mazuva ano nekuda kweunhu. Nengera mumba ukapinda mumusha wevanhu unoda kutonga kuti ngavanzwe neni nokuti kumba kwedu kwandakabva ndindaitonga, kumba kwedu kwandakabva ndaiwana zvese. Saka pano pamusha ndichiona aiwa hautore unhu hwekumba kwenyu uchiendesa kumba kwevanhu. Kana wapinda mumusha wevanhu, teramira. Kuteramira sometimes kunoita kuti udiwe kuita kunge balance chako, kuita kunge wakapusa zvako uchiona zvinenge zvichiitika, hazvinei newe. Zvokuti mashoko anenge achitaurwa mumusha ese unomatora uchinoudza murume uchito zvataurwa nemurume wotora woenda kunoudza ana atete kana vana vamwene, unorwisanisa. Haumbofi wakataura kuipa kwamai vemurume wako uchiudza murume wako akakuteerera iwewe kudarika mai rake. Hazviiti. Kashoma kuti murume achoose between iwewe namai rake, because obviously anochoose mai rake. Saka mamwe mashoko ekutaura mapinda mumusha, zivai even pamunokonana nevarume venyu paya mumisha imomo, zivai zvekutaura. Ukatenga kutaura ndakanzwa mumaraini muno kuti mai vako vanozoroya kana kuti kudeni, anovaudza one day. Anomukakavata akakupindukira chero muchidana nasei, anofuma akakupindukira kuti uyu ndiye aindiudza, ndimai nhingi ndo vaindiudza zvakati. Mai vemunhu havazombofa mwana wavo, inosara yako. Saka pamunopinda mumisha yevanhu apa, zivai zvamafambira kuti mafambira varume venyu ndo vamafambira. Mafambira kunovaka misha, hamuna kuenda kufambira kunoparadza misha yevanhu. Vana vamwene vari mumusha mavo vanotaura zvavanoda. Kune ma-returned soldiers, kana kuti mamwe anenge asitombori ma-returned soldiers ari kuvarume vavo chaiko, but vanoita sekuti havana kuroorwa. Vanotoda kuuya kuzotonga iwe nokuti wauya mumusha mavo, they feel powered kwauri iwewe kana wapinda mumusha mavo. Zvimwe zvacho ndezvekungoiginowa, kwete kuita masimba kikirikikiri pamusha papo uri munyuwani. Munofamba mai, munofamba. Pane zvakawanda, mune misha umu mune ma-secrets arimo. Musha wega une secret yawo yakakomba yavakatakura. Inenge chinzi secret because havadi kuti izikanwe kunzoko. Iwe wapinda nti waroorwa wave part of that family. Murume wongokuudza kana kuti wonzwa zvichitaurwa riri dare, kana kuti wongoteererawo zvichitaurwa zvongosangana zvongopindawo munzeve dzako. Iwe wakutora secret yemumusha mevanhu wakufamba nayo. Chakatoita kuti inzi secret ndechekuti havadi kuti izikanwe. Musha wega une zvawo. Vanenge vachitinosova nyaya dzedu tega muno. Siyanai nekuparadza misha yevanhu. Siyanai nekuti kana masvika moda kutoti ndini chamakoya ndoda kutonga pano. Kana mapinda mumafamilies aya vakuda kutonzwa nemi, nyaya dzevanhu vemumisha mumusha mamapinda dzisinei nemi, makutofamba nadzo, makutoenda nadzo. Utora secret yemumba mevanhu wakuenda naye kunoudza mai vako kumba kwenyu. Mai vako vakatadzawo kuzvibata vachaudzawo shamwari yavo yemumaraini. Shamwari yavo yemumaraini musi wavanokonana ichaudzawo wayo yatove cheni. Pazvinonosvika hazvisviki zviri matangira zvakaita, pamwe wanambotaura zvakaipa. Kazhinji kacho zvinoita kuti vanhu guwa rifambe zvakaipa, hauna nekusina zvakaipa. Unenge wataura zvinhu zvekungoti wataura zvisina mboshata, but kana zvinosvika kumuridzi zvinosvika zvaaseguwa, zvinosvika zvatwistwa. Iwe wangoti ndakonfaida muna mai vangu zvinhu zvemumusha kwandakaroorwa. Mai vako vane shamwari yavo kuti kumwana wangu kwose zvangandiudza vatovamuudza. Shamwari yavo yaya kutoenda kunoudzawo mumwe kuti zvandaudzwa nabhuru wangu yatofamba. Parinonosvika guwa ratwistwa, inodzoka bheki yosara iri yako. Even uchazotsanangura kuti aiwa asi zvandakataura hakuna chazvinzwa. Saka mumisha mevanhu yamakaroorwa makaenda kunoroorwa,
hamuna kuenda kunorwisanisa vanhu. Kuna umwe varoora chako chako akatopinda mumisha vavinga vafambira varume vavo vakapesera vakuvatana navatezvara zviriko akupesa kutorana navatezvara chaiko chaiko mumusha. Hauna kufambira izvozvo mumusha mevanhu, wafambira kuenda kumurume wako ita zvemurume wako. Kuna umwe vanatezvara vasina respect nevaroora vekuti uchitofamba panenge achitochiva muroora anga ida kurova kana magaro chaiwo chaiwo, iwe wobva wasekerera. Vatezvara ndibaba, usasekerere munhu wakadaro. Chero chunzu neshavi rokuhura chaiko chaiko, usasekerere zvinhu zvakadaro. Don't ever usasekerere zvinhu zvakadaro zvachose, usasekerere. Anditika masecrets emumusha uri kuona maiguruningi mwana wavanai vakachitsona bamnini because murume wacho anga achiziva kuti mwana saka takangoti semhuri rega bamnini vanopinda asi murume azvizivi. Iwe wazvinzwa teki nazvo kumhanya makazvinzwa kuti mwana naningi hasi baba hazvinei nemi. Fambai kumisha kamakarogwa muende zvokunoroorwa, itai zvokurogwa zvizhinji, isa zvimiti munzeve uite kunge usingaoni. Musaparadzanise misha yevanhu yamunenge masvika, musatore nyaya dzavanhu mumamisha vamunenge masvika muchifamba negospel ramusingazivire mumusha mevanhu kuti kwenyu kune zvikowo. Muve nezva rakanaka vasikana.